Wakomana ndipe iPad yangu. Nayo wakomana visaika iPad. Komrani tano ruviri rutatu. Hai ndati iPad anditi andakuti iTel. Okusema iTel. Zvinorgeni kuimbisei anditi kuti COVID inokushashanga anditi igokushombonura igokushorogoda igokurakasha anditi kusapfeka chiseketi vikana yakubata unenge watadza kubona anditi kana ukasazora sanitize uchaita kamuvumburugwa kamupungurunje kanyama kasina muto yakurova zvekuti heki saka vanhu ngavapfeke zviseketi nesocial distancing anditi very good nogona imi ndanditoti aichafonera mai kuti hai ashaiwa iPad kuna ipapo maiko hamaizoibudi anditi saka ndinogara pasango ndinogara right very good vakoma kundiani waisaitire pacheya yangu